kuramba tichitaura ma young women kuti ngavaende kuno register kuvota because tikutaura tikana tikana takawanda izvirudu runonzwika than tigare kumba tikangogara pasi takapeta maoko tagara nguva yakareba takapeta maoko but it is time now to unfold our hands and do something. Vanhu vese ngavaende kuno register vaende kana ndobasa ndikutoita pane ndakagara pasi nechobvunza munhu kuti wakaregister kuvota here. Asina ruda kubatsirwa ndikuti ndinobatsira izvi ndinotoni vamwe vanofanira kuti vaende kutora zvitupu vagokwanisa kuregisterwa.